Program yetu ya kutaka zino akuru batanga mirira chipembo anawatishika na hizo zo katu yezedu mazita Baibiri notika nawasika panzvimbo safari azvigara zvemberi zvinozoimbara kusimudzwa wana paunogara pari strategic zvingakosha kuzosumudzwa kubva kumashure kuya kumberi ndokumbira macheya matema asagarwa agadzirirwa vakuru vedu vehurumende vari kuuya gasagara pamacheya togara pamacheya ewhite nepaloni paloni ndo pakanyanya kunaka zvikuru kuri kupisa paloni panenge pari kutonhorera mazvita nokunzwisisa Baibiri ndo rakadaro zvigaro zvemberi ngazvipariwe usazviparira stereka zvakanaka kusumudzwa kubva kumashure kuenda kumberi pane kubvisa kumberi uchienda kumashure mazvita nokuteerera kwakanaka muri vanhu vakanaka imi God bless you.
Mazvita regai ndikumbire vari kulast row tingosimuka patiri papo pane timu iri ipapo kuita macheya ashota kuvanyarikani vedu kuno vari nechekumashure uko tibatsireiwo namacheya tipe vakuru vedu vaenzi vedu vatikuta tiri vemhuri haiwa hapana chingatinetsa imweni iri pano yakanaka zvikuru kune timu yakachena iri kuya ikoko ona ngotarisa kumeso wetimendene social distance semurao wenyika kwete wemunhu arikuratidza nembijana hapana papane space ndozo pakanakira imi muri kuenda makachena wangotaa kumeso rwakumaiki gau pachena tokumbira vana mafoni on silent or on flight mode ZBC TV vari represented saka iwe kana usiri an accredited member of media foni yako chengetedza moto kana wada disk chazokupa after this program. Thank you. Pana tarisa irapo kana watarisa wangosunga pachena wana watarisa wafarirwa wadikwa wawanirwa nyasha chingomutari umezangu pachena vanhu vano vakanaka muzvitira asi chimusochechi vakanaka pamberi vacho 2 minutes away from here. God bless you. God bless you. Zimpepers Television Network, the Nyarazo Facebook, Kanona Michael UK, Malawi, South Africa, Great Ukraine, Papa, Pink, Zimpepers TV Network,
Generals of Facebook. Right now, Kata kami dia apa sih? Kalau coba macam mana zaura kita itu memang kita orang beda petang, phone set silence, flight mode, Usenet, market fotographers, basta phone ako, so kita orang kita siapa nak, kita cakap mana kita replay, God bless you, thank you.
I think you're gonna mute one mic. What is the thing is half sound? Imwe ukazvitakata wewe uchiuya kune imwe inenge yaquiet. But still nabasanga. Because vanhu vanenge vachiona pachuma ndikiti audio yanenge iripo still. All right. Nabasiari tu iripo ndikiti asi. All right. Tukadai so. Kabuda ndona. Exit solo. It means dzese dzakona kwadziri two. Ukati ita solo. Kana ndikadai dzakona kwadziri two. Saka kana ndiri kuda kuti ndiyo iite solo ionekwe nevanhu. You press and hold. Inononoka zvaya si ndoningiri kandokuratidza. Yeah, unodzanya so. Wobva wati solo layout. Wafika. Saka iwo you can do, I can do. Saka iwe what do you mean with it? Saka kana ndiri panapa handisi kuizwa meni. Unoteerera pafoni apo.
mberi amai vachazwana sana vazosate maoko pamurawo tamukati tatanga basa pamwe chete amai tisapinda kusiyana tisazopiwa mukana pamberi kuzobatawo maoko yenyu kuchererana makasikana wenyu saka ndingachikumbira pari zvino simuka amai nababa pamwe chete naamai vedu nenguva yakachigadzirwa atogara titange basa remwana wedu zvisvike pazvasvikapa zvakafamba sei saka maizviyamuyaana ungabva matogona kuzisaona mwana asina kuzivawo vasina kuna amai kurikuurira zvamungada kuita amai maitai vachiratidza kuti vachibatsirana nemwana wavo akashaya kuti vabvuma kuti vauye pano kuti vazochema nesi vachinjiti vatsanangurirewo zvakaitika kumwana wavo eminhira kuti azosvika pakushaika eminhira anga achibata basa rake ari kusouth africa achiita basa rake rekuekta nebasa rake raaishanda mukati mesabc maanga ane tokshow yake aripo asi chatakazoona eni ava ikoko ndechekuti eni akanga akunamata ane mazuva aitombondifonera tichikurukura tese achitaura kuti iam fasting then musi waitika izvi eni nhira akaenda nehanzvadzi yake inonzi jonhira nevana kugomo kune gomo kwavanoenda vachinonamata saka vakasimuka vakaenda kuri kuseni vanzi vakaenda vawirirana kuti vari kunofasta zuva iroro asi vaive nevana vavanga vainavo ndo vakanga vachakurira chikafu saka vari ikoko vaivhonamata vari ingroup pamwe pacho asi vakaenda vari just efamily iye eni nebradha yake nevana vebradha yake iyoyo ndo vakaenda vakadaro saka vaivhonamata vari pamwe chete vombopatsanurana voenda kumarutivi mumwe nomwe achinamata hanzi mukunamata kwavaita kuye vamwe vacho vaitora mvura vachinwa but eni aiti hapana chandiri kubata ndoda kunamata ndikutora anything saka hanzi vakasvika jona achitsanangura anoti vakasvika kuma5 pm variko vaenda kuseni zuva rese vari mukati megomo vachinamata hanzi vapedza voda kudzika eni ndopakati inini ndaakufanofamba pane zvandoda kunoita nguva yangu yakwana hanzi akataura achiti nguva yangu yakwana indakudzika ndakufanei saka kumba kwavanogara kwanga kusiri kure nepagomo pavanga varapa vachitsanangura vanoti was just 10 minutes away from kumba saka pavakatanga kudzika eni vamwe vanga vachiri mugomo vachidzikawo but iye ndiye akatanga kudzika saka achidzika hanzi panozoita pane paki iripo uchipinda mugomo unopfuura nemukati saka john anoti iye akazodedzerwa nevanhu achinzi ndiwe john here pane munhu ari pasi apa ari kuti tikudedze akuvara ari pasi ari kuti ane vanhu vamuromba vakatora bhegi rake saka john akabva azodzika ndokuenda pasi ndokunoswana zveshuwa eni hanzi akaita kakugara akazendama pasi nemaoko achiratidza kuti airwadza zvikuru saka john anoti akamubvunza kuti ko chii akati I've been robbed hanzi by a man with a gun hanzi ndo zvaakataura pane murume anga ine gani andirobha mumwe chete akatora bhegi rangu john akati saka hauna kukuvara here hanzi akati ndiri kunzwa chesi yangu pano kurwadza nepamasaidzi apa asi pandadonha ndarovera panenge padoko hanzi ndo zvakatapanipa ari kuti avarovera on a hard surface saka john anoti akamutarisa akaona aine mabruises ndo ega akaona anga asingaone mainjuries maexternal injuries
hanzi saka vakachizotsvaga motikari kubva ipapo kwakuenda naye kuchipatara. Musi iyoyo vasvika kuchipatara hanzi asanga ambovhomita blood in the process vachifamba vachienda vakazotora motikari. Saka vasvika kuchipatara ndokutsanangura kuchipatara zvanga zvaitika. Hanzi ndobva vamuexamenawo ndokumutora maexes vakati hapana chavari kuona. Hanzi ndobva ndatsanangura kuti asi amboruta ropa uyu anogona kunge akuwara. Hanzi ivo vachitsanangura ndobva vati asi hapana zviri serious zvatiri kuona. Ndobva vamupa medication ndobva aenda kumba. Saka anoti vava kumba ndokurara. The next day vakaona condition yake ichienda ichichinja zvokuita wese. Asi achinwa mapirisi aya akanga apira vero ndobva rapera. Saka the second day vanoti ivo condition yacho yakazenge yadeteriorata because pafirst day ravaswera kumba vanoti she had difficulty kutena musoro wake and also kufamba aifamba asi but with difficulty. Saka vanoti on the third day ndekubva musi wakuvara, this was now Tuesday, Wednesday, vakazoona kuti condition yake yanga yakunyanyisa kudzivirira kufamba kuye kutonesa and she was in great pain. Ndopa vakadecida kuti vachidzokera kuchipatara. So vachidzokera kuchipatara munzira vanoti aiti ndiri kutsva ndaakutsva, but vachiti vakabata miri wake vaiona wave cold asi achitaura kuti ari kutsva and achitaura kuti I'm in great pain. So vasvika kuchipatara hanzi akatorwa ndobva vamutarisa ndokudii asi hapana kuzoita nguva ndobva ashanda. Saka ndo nhoroondo yandakachita kuti mai vanzwe kuti mwana wavo chii chakaitika kwaari kusvika azosvika pakushaya. Ndinotenda hangu namai ndo nhoroondo yandati muzei tingotenda nekuuya kwenyu kwamaita kuti kwete nekuda kwekushaika kwemunun'una wangu. Ndatenda zvangu. Pasita ndinoziyambisa kutendai nhoroondo iyoyo inobatsira inopa closure kuzhinji kuti vanoona kuziva kuti chii chingava chakaitika chazopa kutora mwana wedu. Masvita zvenyu ndinoziyambisa kutendai nemazuva ayo ndiwo nhoroondo yemwana wenyu amai mafanira yakazita kusvika mwana kana izozisiya. Tinotendai zvikuru regai tichikumbira zvino amai tichikunzai zvedu muchete naamai nababa tichienda mukuita basa remwana wedu vachitibatsira. Amboti Pauro yo chero kwaanoenda zva tamuservice ngatibatwe nomweya wako tamuchechi sunungukai zvamunongoita zviro zvama muchafanira kuchita muri kuchechi imba zvanyamai titange programu yedu.
Mazvita toda kutenda Mwari nokuimbira kwakanaka. Mwari vatite zvakanaka tichitanga basa redu rekandikumbere Reverend Kamupira vave kuno kumberi vatidzaurire basa riri pano rusando rwedu nomunamato. Tiremekedze Mwari anenge wanesidze basa tobvisa chikuwa munamato kusukudza basa rekunamwari. Mwari Baba wedu, Baba watenzi wedu Jesu Kristu, ndokutendai mangwanani ano musesondo ekutanga tinokupai mbiri kutenda pamusana pechipo cheupenyu atitendera kuti tive pano. Chikonzero chekuva pano pamusana pemudikani mwanasikana wedu wamakanga matipa imi nerudo nechido pamusimudza kubva panyika nemutoo watanga tichiitwa. Baba wedu wekudenga, mupukutu wemisodzi nemutakuri wemitoro inorema, ndokumbira kuti muuye sekudaidza kwamakaita kuti uyai mese makaneta makaremerwa, tinokuzorodzai. Joko rangu rakareruka, dzidzai pandiri. Baba wedu, tinoda kutendai nepurogiramu iyi. Makatungamirira basa rese mwana akauya kubva kuSouth Africa akasvika pano. Zvinonasi zuva guru rekuti tinoradzika mwiri wake muguruwa. Pane purogiramu inoitwa yehurukuro neushumiri nezvese. Tina Bishop Maume nevatungamiriri vese vari pano. Tina mai mama Auxilia Munangagwa vauya kuchema nemhuri pano. Tinonamata kukomborerwa nekunyaradzwa kuzhinji pakati pemhuri dzese. Komborera vafundisi vese vari pano nevaimbi nezvese zvichaitwa ngazvikudze zita renyu. NaJesu Kristu tenzi wedu. Amen. Mazvita munhu waMwari, toda kutenda Reverend Kamupira nemunamato tichitanga basa redu. Regai tisvike patotanga purogiramu yedu mangwanani ano. Tichatanga nekuchingurana nokugashirana. Toda kuremekedza mhuri yekwanhira vana baba nana mai vanoremekedzwa. Toda kuremekedza ama neshamwari dzose vavakidzani, tungamiriri hwese hunoremekedzwa, hurumende huri pano. Taropafadzwa zviro kwazvo, takomborewa baba wedu mukuru anova chief maona vasvika, asi tichazokupai mukana kuti vagarushire tichivatambira pamwe chete panguva yatichazova mukana wokutaura. Nguva yedu iri kufamba, saka nazvino toda kuti tigosvika panguva yetinzwe mazwi ehama neshamwari nana baba vana tete vana mai vokama vari padhuze vashoma. Ndinovimba purogiramu yedu yanga ina mazuva akareba kureva kuti kana newo wakatombowana mukana wokutaura. Zvinota mupurogiramu yakanyorwa pasi, saka nokuda kwenguva yedu tichaita muchidimbo kuti mwana mumwe awane mukana wokutaura. Saka nguva ino nokuzara kwayo toda kuti tibatsirane kutaura. Hakuzi kutenda, ndoziva hangu kuti vazhinji vachanga vachitenda. Tichazopa munhu atazowana mukana wokutenda tatopedza basa redu kwatitandadzika mwanasikana. Isi tokuita muchidimbo tifambirane nenguva dzedu Mwari vachitibatsira. Nguva ino regai ndisvika pandinokumbira brother hanzvadzi yomufi yomushakabvu Mukoma John vave kuno kumberi. Pavanenge vachiuya kuno kumberi, baba vanenge vachigadzirirawo kuti vagozotipa manzwi avo. Mukoma John iye hanzvadzi yomufi. Speseri yakanaka zvikuru tinokwana tese. Tikotarisa kuti ukatandavudza rauko rwadai hauro munhu here. Varikutisimbisa kuti zviro zvakanaka. Mukoma John, tipe manzwi enyu maringe nehanzvadzi yenyu. Makadi. Ndoitwawo John Mira. Ndini hanzvadzi yaEnvy Mbainira. African Queen Diva. Ndinongoda kutaura mazwi mashoma ndichiti pakaitika attack yakakuwadza sisi vangu.
kasi zuva ranhasi handisi kuda kutaura nezveattack, handisi kuda kutaura nezvedeath, ndikuda kutaura nezvelegacy yaakasiya. Ndikuda kutaura nekufadza kwaita vanhu paanga ari mupenyu, talent yake, energy yake yaaipa vanhu. Ndikuda kuti legacy iyoyo ienderere mberi. Handikuda kuti vanhu varemember the bad things that happened the last minute. I want everybody to just concentrate on celebrating a life, celebrating a purity, a beauty, celebrating a work ethic, celebrating Jangangori. Next, privacy yake. We are not going to let them rest because ndiye akamatanga, asisi tichamakontinya tichiramba tichibudirira mberi, tichienda mberi nemadreams ake nemagoals ake. Ndisingakupedze nguva yangu, ndatenda. Mazvita kuti majoni chipo chekuombera vachigara pasi. Toda kutenda tachitangwa kuti baba vamunhu ona ari pamusairi vave uno kumberi. Vati mazuva avo varege nemwanasikana wavo. Ona ari pamusairi. Pamusoro ndoda kuti chekutanga ndoda kutenda. Amai ndoda kukutendai, kukutambirai. Ina handina mashoko akakura akawandisa pazuva ranhasi. Ninhira mwana wangu ndasumuka pano kuti nditaure kuti mhuri yekwanhira maremekedzwa, mhuri yemanyame paka maremekedzwa, mhuri yechitungwiza maremekedzwa, mutungamiriri wenyika Comrade Emerson Mudambudzo Mnangagwa wakaita kuti zuva ranhasi tirikwanise. Aisakwanisa mwana wangu akashara kuSouth Africa zvamunonzwa, akapondwa ikoko. Zvino zvikarongwa kuti tiite kuti mwana auye. Amai semakurukota ehurumende ari pano achikuta nekuda kwerufu rwomwana wangu Mbainhira. Ini ndoda kungopupura kuti ndakaberekwawo mwana wangu akaberekwa 1982. Akakura ari mwana akanaka aiterera. Ini akakura kusvika nanhasi uno ari munhu angu hapana pataimbomona achitiita mamudzi kana kuti mai vaeni ndobva angogara mbicha atangopedza nyara dzobva adzokera kuSouth.
handina kuzaa kuti mwana wangu achauya COVID. Handina kuzaa kuti imba yachadzoka dai, asi ndinoda kungotenda zvakanyanya hamai amai Ofelia Munangagwa, ndinokutendai zvakanyanya nekuremekedza kwamaita mwana wangu. Ndinokutendai zvakanyanya hurumende vese, vakuru vehurumende, nekutukuta kwamaita nevose vari pano kwauya kuti tizobatsirana kuchema nhamo yemwana wangu. Ndinokutendai, Mwari ngakuitire zvakanaka. Vachakuombera kuna amai vachigara pasi mazviti amai sekuru Denford ndizovandichokwadi muchange mapa nechekudhara sisimai munaku sekuru Denford vachipedza manenge mamira sure kwangu uyai tifambe nenguva yedu mazvita musoro mese vatikuta amai Munangagwa, tinokutambirai kusvika kwamaita vese vakuru vehurumende vari pano, tinokutambirai nekusvika kwamaita. Inguva inorwadza zvakanyanya kwatiri, chinhu chatakasingatarisi, asi Mwari vaita kuda kwavo. Tinoda kutenda hurumende yedu zvakanyanyisa. Hachisi chinhu chiri easy kuti first lady vakwanise kusvika kwapano. We appreciate. Vimbai, handisi kuda kuwanza kutaura zvakaitika kurushaya kwake, asi totenda hurumende. Gotten state assistant, amai first lady, she has taken her time out of her busy schedule to be with us. Not only do we respect the government, but it also shows the kind of person Anne was. She was a person, Akasia, a mark. That's why she has gotten such a send-off. So, kuna Anne mzukuru wangu, wotifamba zvakanaka, Mwari vaita kuda kwavo, hazvo zvinatakatarisa, asi ndomaitikira zvaita. But we appreciate the government we have because it's concerned about vanhu vayo. Papa, we need to emphasize that. Maita sekuteni, thank you. This is maita sisi. Sisi vachipedza kutaura ambuya uya umire sure kwangu. Pamwe chete nacheche makateerana tikapedza program yedu. Ashita, ndoda kungopawo ruremekedzo rwangu kuna His Excellency baba vedu Idi Munangagwa. Ndikopazve ruremekedzo rwangu kuna mama Maita zvenyu nevose vanoremekedzwa vari pakati pedu. Ndinoda kungokutendai hama neshamwari dzatikutawo panguva ino yatiri kuchema gamba rabva pakati pedu. Enanga ari munin'ina wangu, ndinotanga achiteera tizoteera vakomana 5. Enanga ari munhu ane rudo, enanga ari munhu ane tsitsi, anga ari munhu akashinga. She was a pillar of strength to us as a family. Tiri kuchema, tiri kurwadziwa, asi mukuchema kwedu tiri kufara. Tinokufara kwatinako kuti hatisi kuchema tega semhuri, tiri kuchema senyika tarasikirwa varikani. Enanga ane madreams akawandisa, anga achida kuzozadzisa, angada kusimudzirawo kunyange vechidiki, kunyange vamwe vanoita maactresses saiye, anga achida kuti industry igoenda mberi. Zvisinei hazvo, Mwari vatendera. Ndinoti munin'ina famba zvakanaka, asi ronda ravasiya shamwari harigone kupora wena. Nerimwe zuva tichasangana. Sisi vari kurwadziwa maringe nemaendero akaita munin'ina wavo. Tine urombo zvikuru. Regai ndikumbira ambuya womunhu zodere padhuze. Ambuya aiwa haana angashaya ambuya. Ambuya mese makafika wakagara pa
pano amai vedu mai Mnangagwa tinoda kungovatenda nerudo rwavo rwawaita kuuya kuzobata nesu pano. Ndiri pano ini mai Kabaira ndiri tete waEmi hanzvadzi yababa vake. Ndiri kurwadziwa zvakanyanya. Ndakamirira vana tete vose tiri kurwadziwa zvakanyanya. Emi anga ari muzukuru wedu, mwana wedu wataidada naye zvese zvaaita uchiziva kuti mwana uyu mwana anga akarongeka. Vashoma vanasikana vamwe vari kurongeka sezvanga zvakaita Emi. Vanomuziva neushingi hunenge hwemurume. Zvaaita zvizhinji anga asingadzokere mumashure. Airamba achienda mberi vanhu vachitaura vachiita sei. Anga asingasiye chibaningi chinhu chaaiita. Vanhu vachishoropodza paakatenga munongozvi wake sekungava mudimbire remunda. Vangotanga nekurima zvichibva zvangoti wawo. Zvimwe zvacho zvinoramba. Zvimwe zvichiita. Asi akasangana nenguva yakadaro kuti panguva yaisakura munda wake, panguva yaigadzirira basa rake radai kusvika nhasi paazofa ari, pane wakamudzikisira, pane waimushingisa achienda mberi, haana kudzokera kumashure. Akaramba achiti inini ndicharamba ndichienda mberi. Chokwadi Emi akaramba achiita basa rake. Aine ushingi hwechirume. Anga asina basa nekuti vanhu vataurei. Anga ari munhu aigara achisekerera hama dzake. Chandiri kuda kunyanya kutaura nhasi, satete wambai Gwanzara atisiyira. Haridzosereki. Hatichawana munhu ane ushingi hunenge hwaEmi nekuti aishanda. Kwete kumhuri chete, mhuri yedu chete. Asi aishanda kwete Zimbabwe futi chete. Aishanda kuzikana nyika yose. Saka ndiri kuda kurangarira nhasi muzukuru wangu adai kutisiya, adai kutirwadzisa. Tarwadziwa mhuri yekwaMhira, tiri kurwadziwa mhuri yekwaNhira nekutisiya kwatiita muzukuru wedu, nekutisiya kwatiita mwana wedu. Mwana wedu akatisiya nzira inorwadza. Mwana wedu akafa nenzira yataa tisingambofungidzira kuti munhu wechikadzi nai ungafawo saizvozvo, kurwiswa nematsotsi kwete usiku. Ndoda kukutendai ndoti Eni famba zvakanaka muzukuru. Ya vanatetera nekurayira zviro zvakutoda kutovabata pamwe. Naita tete tombere tete vachigara pasi mazvita ona rwavatere yaikuona matipomanzi vedu director vedu vekuNational Council Baba Moyo vachigadzira kuzati pasi speech yenyu vakatapfuura mberi program yedu mazvita ona rwava. Kamsoroi sangano renhamo muri yekwaNhira. Your Excellency, amai vedu, amai Mnangagwa, Kamsoroi amai. Ma-government officials ari pano kusanganisira National Arts Council neMinistry yese Kamsoroi. Fellow artist, ma-artist ese ari pano ndanichikumbira muswedere padhuze. Nekuti pandiri kutaura tikutaurira tese. Tinoda kuti titaure tine rimwe chete. I've seen ma-artist aripo pano. Ndinokumbira muswedere padhuze muye pano. Amai vatione pano nekuti kucha kwavaita. Regai nditaure ndichidai. Nhasi izuva riri kutirwadza. Izuva riri kutirwadza napamusana pekuti isu sema-artist tarasikirwa. Regai nditaure ndichiti patakatanga Studio 263 muna 2002. Ndakava nekushanda naEmi Nhira for a good 6 years. Ende kushanda kwataiita paStudio 263 taishanda every single day rakasikwa naMwari. Kutanga mangwanani kusvikira kana pakati pousiku. Zvazvinoreva ndezvekuti nguva yedu zhinji
takanga tiri tese. Takashanda naEni. Regai nditaure ndichiti Eni aiva munhu wekuti amai zvamunogara muchitidzidzisa. Aiva munhu aiva neunhu. Zvinonzi unhu ndiwo munhu. Haungava uri munhu kana usina unhu. Eni aiva neunhu. Regai nditaure ndichiti Eni zvakare aiva munhu wekuti kana ukaita nhamo yakadii aitora kuita nhamo yake kunge ndiye ari kutosangana nenhamo iyoyo. Nhasi uno tine kurwadziwa kukuru. Kana kuekta kwacho taiti kana uchiziva kuti uri kuita inonzi sini naEni waitoziva kuti unofanira kuita serious nekuti anga ari munhu wekuti kana makuita zvokuekta muchinge muchiita basa renyu, she was a serious person. Nhasi uno tarasikirwa. Ini chokwadi handidi kureva nhema kuti nditi Studio 263 ine zvikuru zvayakaita muupenyu hwangu nekuti ndakanga ndichishanda nemunhu akaita saEni. Nhasi uno semaartist eZimbabwe tiri kunzwa kutyiswa nerudo rwataratidzwa neFirst Family yenyika inoyi. Munoziva basa rekuekta ibasa rinotarisirwa pasi zvisingaiti. Rezvingotaurwa ndizvoni hongu tinenge tine mbiri isingaiti but vanhu vanenge vachingoti aiwa ndove madhirama techinzi ndise madhirama. Asi chandinoda kutaura ndechekuti pakuita madhirama ukoko hatingatarisiri, hatina kuziva kuti tingatowana amai venyika vachitumwa nababa Mnangagwa kunzi endai munochemawo maartist awo. Regai nditaure ndichiti zvinhu izvi hazvina kutangira pana Eni, zvakatangira pana Gringo chaiyo, kana nekumwe kumashure kwatisingazivi. Ndiri kutaura zvatinoziva. Gringo akabetserwa neFirst Family zvakare. Gringo akanga asingakwanisi kana kuwana mari asi akabetserwa. Apedza kudaro naSoldier Love Musuno akashaika, akabetserwa zvaisingaitiki panguva yelast dispensation and way. Ndoda kuti ndikutaurire zviri kuitika muthis dispensation. Semaartist tiri kunzwa kutya, tiri kudedera. Zvazvinoreva ndezvekuti tiri kuziva kuti tiri kurangarirwa zvisingaiti. Zvinoreva kuti basa ratinoita semaartist ibasa rinoonekwawo. Tinenge tichingoekta tisingazivi kuti kuekta ukoko kune zvakunoreva. Ini ndaiekta ndisingazivi kuti kuekta ukoko kuchatondibetsera ndizoitawo MP. Nekuti pandaenda kunoekta kwaingonzi, pandaenda kunokambera kwaingonzi handiyeuyewo pastudio. Zvakandibetsera. Regai nditaure ndichiti tinoda kuremekwa, tinoda kuti amai munotudzirawo kuna baba kuti maita basa, maita basa, maita basa. Rudo rwakadai runotyisa, runotyisa. Panapa tine mamwe maartist edu aripo pano vataiekta pamwe chete naEni. Vamwe vacho maivaona mukaona vanhu ndibaba wakanaka taita tese Studio 263. Baba wakanaka. Mukaona uyo anonzi John Jangu taiekta zvakare naye. Aiva achiekta nesu studio. Uyo anonzi Enji Dzimingo aiva ari behind the camera, aibata kamera musikana yeye ari apo. Ndiye aibata kamera yese yataita Studio 263. Tina baba Chiborimbo ndinoona kunge vasina kuyasi vakanga vachimbouya. Ndinoona zvakare panapa tina baba Sharon, baba vaWeli. Baba ndinokumbira musvike pano muonekwe naamai. Baba Sharon, baba vaWeli varipo pano. Amai vada kuona ava varapa vanonzi baba Sharon. Amai ava ndo vanonzi maveteran actors muno muZimbabwe apa. Vakatanga kuekta nesu tichotarisawo kuti taitodawo kuekta. Ndivo vari pano amai vamuri kuona apa. Zvakare pano tine vamwe zvino vakadzidzawo kubva kuStudio 263 nawo vakutanga kuekta. Amai ndandichikumbirisawo kuti mungovazivawo amai, ndandichikumbirawo. Aiwa ndinotenda amai. Ndandichikumbirawo kuti izvoni muve muchitaura. Uyo anonzi Caroline Kazimbizi Mashingaidze. She's also an actress. Anoekta zvisingaiti and she's quite very good. Zvino maproduction ari kuita akawanda. Avarapa vainzi Mr Brown chitanga Studio 263 avarapa. Taiekta navo. Vachiekta vachinge vachiita ndo vakanga vari ndo vakatora Eni kuti auye ndokuti ndo vanga vari in charge of modeling. Vanonzi Mr Brown varapa. Ndo vakanga vachiita paita Miss Harare. Ndo vaiva vachibatanidza vasikana vese. Nokuti vakatanga Studio 263 yakatanga iri program yekuti yakanga ita zvekumodhela. Ichida kuratidza kuti izvoni inini ndaya ndine jerasi narimbai. Ita jerasi naye kuti ndandakafuta yanga akaonda. Saka iye aidiwa nekuonekwa notanga akanaka. Ini ndandakafuta. Sana ndisingadiwe. Saka ava ndo vakanga variwo vanga vari in charge yokuva vachigadzira mamodels ese.
tina baba Aaron Chindramoyo nezuro ndakavaona nhasi havana kuuya, ndo vakanyora Studio 263. Ndinotenda kuti kudai vari pari kure nekuti vanhu vakati wandei. Regai nditi vamwe vakuziveyo, ndinokumbirawo. Uyo anonzi Fatima ndewepawenera, iri kubuda iye zvino, vakadzidza kubva paStudio 263. Tinotenda zvikuru, ndinokumbirawo vamwe vacho. Iye achita theatre. Uyu anonzi Rijoko Amai, ari kuacta achiratidza mumaprogram. Tinokutenda yamai nekuti tiri kunzwa kuti muri kuita urongwa hune kuita. Tinoziva pane yainonzi Chipo iri kubuda muTV izvozvo, ine chokuita nezvekudzidzisa zvinofanira kunge zvichiitwa nemudzimai. Ine kutarisa zvakare nyaya dzinoita nezveinheritance, nyaya dzinoita nemachild marriages. Uyu ari panapa anonzi Cleopatra, ari kuacta mamwe memadhirama iwo wamuri kuita amai, anonzi Cleopatra. Tinotenda zvikuru. Uyu anonzi Edith Mai, kana muchimuona pane inonzi Mustara Baba inoacta nana Ningi Brown. Ndiye anoacta umomo mune inonzi Mustara Baba. Unoacta urani vari Amai William. Atinotenda zvikuru. Ndasiya. Uyu anonzi Leon Amai, ari kutizva netikushanda pamwe chete nani naMr Brown kuti tiite kuti legacy yaEni ienderere mberi. Anditi imwe munonzani? Iye anonzi Fletcher zvakare, anoshanda pamwe chete naMr Brown. Amai, kana pane vandasiya ndinoromba. Amai, tinokutendai nemukana wamati kuti mutizivewo zvakatikoshera zvinoita kuti tiende mberi. Asi amai, regai nditi izvoni muri yekwanhira tine urombo. Makanga musina Eni chete, isusuwo Eni anga ari wedu, ende tarasikirwa. Tinoti izvoni ngatiite sezvamataura kuti legacy yaEni ienderere mberi. And us as artists here, we pledge to say we are able to support you all the way. We are very hurt, for we know that we have really missed an icon for us. She's not only an icon to you, she's also an icon to us. And may God richly bless you, and we'll say that the legacy of Eni is going to go ahead. Without any further ado, I'm sure we can sing a song as artists, as a departing note as artists. Thank you very much. Who attended the Angospan, my Paja, a man was fun. I'm off here. That number with a name. Magadu, which can be moon. Telephone option that is the end legacy and the under the as well on the music artist. I don't go dedicate a song for her. England Road by Elton John. Goodbye, Zimbabwe Road. May you ever grow in our hearts. You were the grace that placed itself. The lies were told apart. Hold up to the country, and you whisper to those in pain, I belong in the fun, and the stars still remain. And it seems to me like you lived your life like a candle in the wind, and never fading where the sun set when the rain set in. That's all I can do for you right now, my sister. Take it to you. Thank you. My dad, what you going to do?
vanhu vokuita nekamera ivava vanhu ukangovatorera kamera kana kuti yavavuzomboudi kana kuti tombere makwadzigara pasi mutauro uno kupedzisira Comrade Moyo, Director from National Arts Council. Topatana pasi kamuchinoteerera mazvita ngativaombere nemaoko ukaita zvakanaka ungafari here ukaita zvakanaka ungafari here Comrade Moyo. First Lady of the Second Republic of Zimbabwe, Your Excellency, my Nangaba, Baba, Namai Mira, and the Mira family, the artists, fraternity, so difficult to speak after Honorable Marietera has spoken. To me, they were actually doing what they normally do. At times, they do better than politicians. But I take this opportunity representing National Arts Council of Zimbabwe and the Ministry of Youth, Sport, Arts and Recreation. Firstly, to thank the Mira family for allowing us but further allowing us to celebrate the life of Amy Mira together. It's a life worth celebrating. I think John said we can't come here and talk about what happened because it's no longer going to help us explain what happened. But we come here today to celebrate a life well lived. Yes, it was cut short. I remember Deuteronomy 29, verse 29. And I want to leave that verse to the family and the members. It says, the secret things belong to the Lord our God. But those things that are revealed to us, they belong to us and our children, so that we may observe the law of the Lord. Meaning those things that were revealed to us are those things that we saw Anne doing during her life. And those are the things that belong to us because God allowed us to see them during the lifetime of Anne. And those things that then happened on the fateful Monday, we may not know what happened. And while it remains a secret, it belongs to God. Let me say, of all the speeches that have been given today, I like to pick just one thing, maybe it did not come out very clear, that we want to celebrate on the values that she was driving as a Zimbabwean artist. Yes, the environment for the artists, the environment for filmmakers, the environment for actors may not have been so good in the past years that we have been. That may have led Annie to decide to go and find work to do in South Africa. But Mama, there was a time when an artist from South Africa called Zodwa Wabantu was meant to come to Zimbabwe. And Anne is one of those artists still in South Africa, raised a voice criticizing and asking people to campaign and asking the government of Zimbabwe to deny Zodwa Wabantu to come and perform in Zimbabwe. Because she was clear of the values that Zimbabwe was upholding in terms of culture and heritage. And she stood out alone. Yes, we may remember her on Studio 263, but also their values, cultural values, that she stood. No one had sent her to do that. She was still in the borders of South Africa,
And she took that risk to stand and say, for Zimbabwe, this is what we believe in. And I say, today, those are things we should celebrate. And as a family, and as the Mira family, the Mira boys, there are things that you can learn from her. It was not just acting. But as an arts industry, Takara Sikiro. But we celebrate a life well lived. Mama, we thank you for being part of this gathering to see off Mira. Siyabonga. Maita zenu talunga. Mazvita tinotenda. Tiri kumhanyisana nenguva tinoona vanhu vari kutsva zvokuti ukavati taurira mwana zuva mangwana. Nguva ino toda kutenda Mwari. Ngatigopa Mwari chipo chekuombera. Tichimaintaina social distance. Tina mufaro kwete pano pega asi nekwese kwatinoenda. Hauzi murayiro womunhu, murayiro wechese. Ndizvoka torasvika panguva inokosha zvino yekuti ndokutaura kwaMwari. Vanhu vataura zvakakosha kuti Mwari vataure. Kana Mwari vataura kwatiri, shanzwa chiitirwa zvakanaka. Nokuti Bhaibheri rinotaura kuti munhu ararame nechingwa basi, asi neshoko rinobva mumuromo maMwari. Zvino muromo waMwari ukaona haurarami, muromo waMwari unoona kuburikidza nomunhu. Vari pano vanhu vaMwari vari pakati pedu vakawanda zvikuru, asi ndichakumbisa nokukunyengerera iwe shamwari yangu kuti kana shoko raMwari richitaurwa, wana wachinhu wani chaunobva nacho pano. Wana wachinhu wani chaunokopawo chokuti zoti parufu rwaN ndakaona 1, 2, 3. Profita chaiwo akaprofita chapter 1 to chapter 5 asina chaaona, asi pakazopa mambo Uzia akaona Mwari. Saka iko zvinoda kuti Mwari vataura kwatiri, tigone kusandurwa mwoyo yedu, tiwanewo zvingatishandura kuti mangwana kana Dhavhidhi aiva mambo asinoti ndidzidzisei kuverenga mazuva angu ndiwane mwoyo wakachenjera. Zvino kuchenjera kunoshupa, kuchenjera kwakasiyana nokungwara. Kuna vanhu vakangwara asi havana kuchenjera. Handi makamboonawo vakangwara zvikuru bati kuchenjera havana. Tinozovaona nekarekta benzi roganda rakati mwoyo mari Mwari hakudini, hakuna. Uma kuti ndibvunza kuti saka pastor vakaziva sei kana rakataura nechomwoyo. Takaziva nezvarakazoita manje, action speaks louder than words. Kwarakandovata rakangana dhiresi yekumba zvakatiradza kuti ibenzi. Chipo chekuombera kuna Jesu. Ufarire mushumiri wandichadaidza pano zvakandifoirisa mesi. Mama pakutanga ndainenge tichaidzidzisa. Vakandifoirisa pandakazoenda kubhindura ndakuita degree. Tukanza kugraduate mesi. Apa ndichamaka manje. Ndakazonyora mama ndanadzo. Kana morangarira vanhu musati kangarwa vaivu kangotoya ushaya mesi. Dzapo ndine B. Nemamaster angu matatu mama. Mondirangarira CV ndichauyisa. Saka farira mushumira atauya pano kuzoshumira. Kuti tifambirane pamwe chete. Mwari vatiitire zvakanaka. Uye toda vanhu vanonzwa nokuita. Ndakamboparidzira vamwe kwekuenda katendeuka ndikanaona Erida wangu. Ndandafara because anga nemari dzake. But vakazorangarira kudzokera kundotora bhutsu dzake dzakanga asiya. Akabvaenda zvachose. Pastor Mari Chiriga. Uya kuno kumberi munhu waMwari. Mutore mukana uno. Mushumire kwatiri. Mwari vatiitire zvakanaka. Chipo chokuombera kuna Jesu. Pastor Chiriga from Seventh Day Adventist. Ndiwo mushumiri wedu vachatipa shoko raMwari mangwanani ano. Mwari vakuitire zvakanaka munhu waMwari. Shandiswai naMwari. Mwari vakusimbisei. Shumirai kwatiri muri mudziyo basi. Isitagadzira kunzwa shoko raMwari. Muzita raJesu. Haleluya. Toda kutora mukana uno kutenda Mwari. Tigotora mukana uno kugamuchira nekurecognize our dearest mother in our presence. Zimbabwe knows your feet, east to west and north to south, trying to raise upenyu hwenherera nevarombo vanoshayiwa, including the girl child. Let it be known of you that you are our pride. Thank you so much. Toda kurecognize vakuru vehurumende vari pakati pedu. Today, kuno kwanhira, we may not have this second chance kuti wana wedu wanochemwa nenyika yese. Toda kurecognize vatungamiri vedu, Bishop Maume, vasiya wedu, vafundisi vese, nemukuru wangu wabva vandichonya kuti zvaringana, toda kutenda zvikuru. Now,
Mukoma John vataura a statement which becomes my topic. The topic yandichataura for the next 10 to 15 minutes is keep the bonds of any moving. Now, any belongs to the national pages. Says a towns were never could be national arts. Yes, Zimbabwe. She belongs to the national pages. Yes, many of you knows what you know. See, the entertainment industry, Kanayaku APM Zimbabwe Broadcasting Corporation, is no longer just an entertainment. It is an educative entertainment. Avasikungo fadza vanhu vane zvavari kutaura kuti tiraramisa ndizvo munyika yedu. Toda kutenda naizvozvo. Genesis chapter 50, tichaverenga vhesi ya 22, 23, 24 na 25. Tati tenderai mabhonzo aeni arambe achifamba. Ndizvo zvatataura. Josefa akagara Igupita iye naveimba yababa vake. Josefa akagara makore ane 110. Verse 23. Josefa akaona vana vaEfraimu vorudzi rwechitatu navana vaMakiri mwanakomana waManase vakaberekerwa pamabvi aJosefa. Verse 24. Josefa akati kuhama dzake, ndofa, asi Mwari uchakumutsai zviro kwazvo nokukubudisai panyika ino muende kunyika yaakapikira Abhurahama naIsaka naJakobho. Verse 25. Josefa akapikisa vana vaIsraeri akati, Mwari uchakumutsai zviro kwazvo, nemi mutakure mapfupa angu abve pano. Keep the bonds moving. Panapa tine nyaya yakanaka yaendada kwazvo iri kuti Josefa nguva yake yekufa yakasvika. Ndateerera at a certain point papachipiwa mai vedu a briefing, vachazotiudza zvese. Yakafiro kaeni. Just want to pick one area that I think belongs to me, not Bishop Maune. Ain did not just die. She died on prayer. Now that must be registered. There are many who we pastors are ashamed to talk about. But I'm not ashamed to stand on this pulpit today. I'm very happy. Kutaura pamusoro pemwana waMwari afa on her knees talking to God. Not only that, in a foreign land. And not only that, ari mwanasikana. Not only that, aine vana mai vake. That is notable. Now, Josefa manje. Josefa akufa. Vehurumende vaivepo haana kwadaidza. Akadaidza vana vamai vake. That is serious business. Kune vanhu vanochirirwa nevamwe vanhu vese save vekumba kwako. Variko vanhu vakadaro. Vana zinatsa seri kwehari. Asi mukati mayo makasvipa. Ndinofarira any on that point. Saka Josefa tine zvidzidzo zvitatu zvandoda kuti nditaure naye ndobva ndagara. Ndisati ndataura zvidzidzo izvi, ndodati muzive kuti kune vamwe varume 2 vakafawo asi vakatendera kuti mabhonzo avo asare achirarama. Mumwe wacho ndiElisha. Munonoverenga kumba 2 Kings chapter 18 verse 20 and 21. Akafa Elisha, great prophet in Israel. Afa Bible rinotaura akavigwa for years later. Kwakaitika hondo paIsrael.
kwatika hondo, mumwe wamasoja emaIsraelite akafa. Nobva vati tiri muhondo, we have no time yekuenda nechitenda kumusha, vatingotsvakai pekuchikanda inzvimbo yamakuva iyoyi. Kandaipa pavakakanda, akakandiwa mubhiro bweErisha hwakanga bwadhirika. Bhaibheri rinoti iro pavakamukanda vaitiza hondo, iye achingobvunza mabhonzo aElisha, musoja akararama akadzokera kuhondo. Keep those bones alive. Mumwe murume aningada kutaura nezvake ndiye Jesu pachake. Bhaibheri rinoti akapetwa akavigwa. Zuva retatu, the earth was too small to contain the big man. He had to come out. Akabuda akamuona achifamba. Keep the bones alive. But again, taure nemabhonzo aya aErisha neaJosefa. Mabhonzo aErisha akararamisa, akanga afawo. That's the point. Kuti iwe neni pakurarama kwedu, legacy yatosiya, upenyu, history, mabasa, hunhu watosiya, hune capacity here ekuraramisa anosara ari mupenyu. That's the point. Gaindi taure kuneni nditi zvekare tichagowa hembe dzaEni netumwe tunhu tunogoveka paari. Vakaropafadzwa vachati vapfeka dhirezi raEni, vachapfeka ushingi hwaiona Eni. Vakaropafadzwa vachati vapfeka jezi raEni kana bhutu dzaEni, ivo vachaonekwa vari manational heroines in Zimbabwe. Vakaropafadzwa vachati vapfeka bhutsu dzaEni, vachazikamwa vachifambira hama neshamwari sezvaita Eni, sekunzwa kwataita, so that munochengeta mabhonzo aEni achirarama. Wenge inotera Joseph paakafa akadaidzawo namai vake. Chinonzi kufa kana wafa, vana vamai vake ngavave ndivo vanobatwa maoko. Let them feel the pain of your lostness. Kana iwe uchingofa, kuna vanhu vanoti kana wafa mudzinza, vamwe vanouchira maoko kuti dambudziko riya raenda, nhamo iya yapera, tasunungurwa, bedzi riya hakusina. Tinotenda nerufu rwaEni, uye anoti mukufa kwake anosiya matsime emisodzi, anosiya nzira dzemvura dzinoerera pamatsime anonzi maziso. Eni asiya aunganidza hama dzamai nababa vake. Ndozvakaitwa naJoseph. Saka rufu rumwe nerumwe ngarureke kuparadzanisa vanhu, ngarusiye vanhu vaunited. Ndo lesson yatiri kudzidza pana Josefa, taidzidza pana Eni. Let the death leave family iri united, not divided. Kwese kwamuri zivai chinhu one, munenge mazvidza upenyu hwaEni. Kana mukasara mukoma akunyima munin'ina sadza rekudya, because akusiyai muri united. That is point number one. Point number two, Joseph anoti kuhama dzake, inini pandafa Mwari achakushanyirai. Haana kuti sabhuku achakushanyirai, haana kuti n'anga dzichakushanyirai, haana kuti sekuru yokamuzarabani vachakushanyirai. Joseph anoti Mwari achakushanyirai. Saka Joseph anosiya vana vababa vake vari muruoko rwaMwari. Let this be taken notice, kuti kana wakufa ziya pekusiya hama dziri mumaoko asingabvinzi, mumaoko ane care, mumaoko ane hope, mumaoko
kwawo nekuti gonzomini garigare mumhango chemudzimu chigoriwanira imomo. Saka Eni ndati akafira pamunamata. In other words, akatora vana vamai vake vese vakanga vari accessible, akati let's go and pray. Taudzwa kastatement kanoti akati nguva yangu yakwana. Vamwe vanofunga kuti yaiye kubasa. No, there was direct communication between Eni and her God. Nguva yangu yakwana. Unfortunately, God allows our tears to be deeper by the way she died. However, she had communicated well. Time yangu yakwana. Ekainditi kwamuri. Siya vana vamai vako, varoora vako, nevazukuru vako, naanambuya vako, vari muruoko rwamasimba. Ngavasare vari muruoko rwaJesu. Nekuti seri kwaJesu kune kumutwa kwakafa. That's why point number 3 inotiriyo Joseph anobhat yemi mutakure mabhonzi angu abve pano muende kwaakapikira Abraham, Isaac naJacob. Uko kwandinotenda kuti nerimwe ramazuva tasimudza mireza yese, nerimwe ramazuva takudza vanokudzwa vese, nerimwe ramazuva tataura zvepano panyika, tapeta rwendo rwenyika, taita mabasa takatumwa nawo masimba. Nerimwe ramazuva hwamanda inofanira kurira. Kana hwamanda yarira, makuva anofanira kutsemuka, including guva raEni panotsemuka raJoseph. Even raEni rofanira kutsemuka. Kana ratsemuka anofanira kukwakuka. Tinoora topfeka kusaora, netinofa topfeka kusafa. Ipapo shoko rakanyogwa rinofanira kuitika kuti rufu rwamedzwa nokukunda. On that day tinofanira kusazoimba futi nziyo dzamariro, toimba nziyo dzekurumbidza nekutenda Mwari anogara nekusingaperi. Ndopanonzikana Isaya. Ipapo hauchazonzi musiyiwa nenyika yako haichazonzi dongo, asi uchazonzi Beulah nenyika yako yeViziba, kureva kuti mudiwa waMwari anomufadza nekusingaperi. Ndopanonzikane Bhaibheri. Ipapo vese vanamai vakamboshandisa mahair saloon erinonyika kuti vagadzire musoro kudenga munoenda pamuti upenyu, motanha mashizha acho, modya kana muchida kuti vhudzi rerere at your own command. Richaita saizvozvo kana mukarizvinikira. Maroses nemariri haasai haoni paeternity, zvichagara nokusingaperi, so that maruva aMwari haazosai nokusingaperi, so that haazooni sekuoma kwaiteni. Nezuva iro chakavanzika chichaitika, apo rufu muvengi wekupedzisira achaparadzwa nokusingaperi. And at that moment, indeed, we will close the ministry of health inowanjo iri pafrankpage today. On that day, our doctors will go for pension and God will thank them for a good work. Nekuti hakuzorwariwi, hakuzoshiwi nokusingaperi. Hai Mwari apitire zvakanaka patariro yavatsvene. Keep the bones of Eni alive. Tione kushinga kwaEni, breaking new ground, breaking the ice, doing what others have failed to do or feared to do. Let us see Eni in your life. Let us see Eni in your house. Let us see the copies and the notes of Eni mukati meupenyu hwako. Mwari vakukomborerei, vakuitirei zvakanaka nemazwi aya. Mai nababa vaEni, Mwari vakunyaradzei. Dearest first lady, Mwari vakunyaradzei. Adzore uso hwedu tinamata. Baba vedu vari kudenga muzita raJesu, tokutendai. Tokutendai Mwari, Mwari musiki wedenga nepasi, Mwari mukuru, muridzi weupenyu, asingapererwi, who allows misodzi kuvanakomana navanasikana vake, asi achibhenga
kuitira pamangwanani akanaka. Toisa muri yose muruoko rwenyu. Kune ni Mwari akatendeka, Mwari asingarasikirwi namakwai, mufudzi asingarasikirwi namakwai. Vachengetei, vanyaradzei, varapei, vapei tariro, ivai navo. Tatenda basa iri todzosera muruoko rwenyu muzita raJesu. Amen. Fungane kunaka penyika iyo ndichasvika gowira ndomuka ndaponeswa towe kumusha ndichawa nenyere tiere ndichawa nenyere tiere chiremba mumane rusuva rovira kanda pone swatowe kumusha ndishawa nenyere. Mazita baba dai kuri kuti kwamuchiti kunotenderwa kuchinja mazita imamufani kunzi chirika mufana kunzi zvirika nokuti marika baba chipo chokuombera kuna Jesu. Mazita inoda kutenda Mwari nepatasvitswa tanzwa kutaura kwaMwari titore shoko iri tirivige pahwendefa dzemwoyo yedu rigotichengeta kwemisi isingaperi. Mazita baba chirika. May the Lord bless you. Maita neshoko rauya kwatiri tatambira toti Mwari vakuitei zvakanaka vapfuudze mberi. Regai titore mukana uno kuzara kwenguva ino noda kwenguva iri kufamba tisvike panguva inokosha yatingada kudaidza our chief mona mukuru wedu mukuru vari pakati pedu tati besides kuva tight kweprogramu yavo vabvuma kuva nesu vazviriripisa amai vedu dai kuri kusondo taivati mother general kuda kuti ndo amai utekutiko wachona amai saka tokutendai amai nokuda kutora nguva ino muine yesu nguva ino nokutozara kwayo tichazokumbira kuti tigoremekedza vachimona vagosvika pavachararama dzavo kubata maoko nemashoko kwatiri parufu rwomukomana anosoja lavo. Takaona baba vachinyora tsamba vachidhikirai mukomana liberation hero tikava nomufaro wakanyanya tikati inga Mwari vakanaka. Takazoona mupepa manyorwazve chimwe chirungu kuti eni anzi state assistant. Takangokwenyana vakomana vandakanga ndina ndikati ndanai chete ndikati handamaya hakuna umwe munhu akangorasare amai vari kutaura nandara handiri sochakavhura kwati woti boy child kwasi kuona ugero child pana vanhu here panapa kana pane chidzimai chiboombire nokupururudza muchitenda amai vedu first lady for remembering the girl child. Mazita tisomukaenda tsaka dzedu nguva nokuzara kwati tisiri kuna amai vedu Mazita yenyu ndinokumbira mugare pasi. Ndinoda kukumbira kuremekedza Zinira family. Sekuru Mashairi, the Director National Arts Council, Mr. Moyo Waripano, Members of Parliament, Sanganisira, Sare Mavetera, Pastor Chiriga, fellow artists vandaona ndinokukudzai nekukuremekedzai maartisti edu emunyika yedu. Members of the media, imi hama neshamwari
Allow me to begin my speech by thanking the government of the Republic of Zimbabwe for according the latest icon and one of Zimbabwe's favorite actresses recognition for the role she played in hosting the Zimbabwean flag high in terms of acting, thereby promoting the local arts industry. It is on a sad note that we are today gathered here to bid farewell to a resilient daughter of the soil, Anne Nira, known affectionately as Rimbai Jari of the Studio 263 fame. I am glad to be a testimony to some of Anne Nira's many achievements, not only in the arts industry, but as a promoter of African social values. Anne was born on 4 November 1982 in a family of 7, consisting of Linda, the eldest sister, and younger brothers, John, Brighton, Charles, Prince, and Alan. All these young brothers are musicians in their own right. Anne attended Seke 5 Primary School and Zengeza 4 High School in her early academic years and successfully completed advanced level. Upon finishing high school and faced with many career paths to pursue, Anne opted to venture into business management and marketing, which she executed from her natural talent and self-adorned skills with distinction. At an age of her development, Anne also focused on modeling that saw her drawing the attention of Medusa promoters. In the year 2000, she was crowned Miss Chitungwiza. This became a pedestal upon which Anne paved a path to the ZBC famous Studio 263, in which she played the role of Rimbai Jari, a character which many women yearn to embrace in real life. It is through a role that I personally enjoyed watching Studio 263 with my family. In those olden days, as the character Rimbai was a woman with a strong and noble personality. This contradicted the stereotyping of women as weak and less focused. As First Lady today, I wish modern arts to draw lessons from the role that Anne played in a television stint as an actor. Anne exhibited attributes of well-groomed girl child in terms of culture, comportment, decorum, and dignity of Zimbabwean women. Madzimai muri kundinzwawo here? Apa ndiri kuti Anne akatiitira basa samadzimai, savanasikana, savanhukadzi. Pazera raakanga ari Anne, akatiratidza hunhu hunonzi munhu uyo kana achifamba, uye munhu wacho ari munhukadzi, vasikana. Ngatitendei chipo changa chiri mumwana uyu. Kune vakadzidza zvaiitika mu263 studio imomo, tine vanawo vamwe vakabatawo chavakabata vachidzidza kubva kumwana musikana uyu. Dai mwaro Mwari vamuzorodza. In 2013,
Anne also ventured into music when she released a single titled The One, which saw her participating in 2013 edition of the Acoustic Night, a German talent set and culture exchange program. After paving her talent in Zimbabwe, Anne won roles in several international soap operas and film like The Rapist 2013, Dafunga Dande 2013, and participated on a panel of judges for the Miss Zimbabwe South Africa and featured in South Africa's Zabalala 2014. It is very difficult for me to exhaust all the exploits that Anne did, except to mention that her achievements were no mean feat. She helped young talents to realize their dreams and embarked on women's wellness too. These achievements should be an eye-opener to all women and young children who should emulate and possibly surpass their achievements for the betterment of our society. A heroine is not a woman who does magical things, but the one who is able to make positive change to a situation and serve an example of the ideal woman in society. Nhasi tikabvunza vanamai nevanasikana muri pano kuti muchazivikanwa pane mabasa api, muchazivikanwa kuti makamira mukadzidzisa papi, tichakutaurai tichiti kudii sekuungana kwatakaita nhasi. This is the woman we are all gathered to intern. On my own behalf and all progressive women of Zimbabwe, I want to commiserate with the Mira family, relatives, and friends for such an untimely loss of a great young and promising fighter of women emancipation. Tirikuti, Daiwaro iye akaita basa rakadai ngataunganira nhasi. Tamutumira shoko kuti ndo pawakatizvidza. Nezuva iroro rakaita kuti Anne asangane naizvozvo. Zvakaitwa nemunhu wenyama imi. Zvakaitwa nemunhu ane kudzinza kwake imi. Pamwe haana kuziva kuti basa raabata atiomesera kuno kuZimbabwe. Tinongomutumirawo kuti ndo kwawatizvita nhasi iyeyo. Let us not lose hope because of this sad departure of our favorite artist, but let us embrace everything good that she did, which will positively change the lives of our current and future generations. Save for those works which are patented and subject to literary arts copyright. Annie's character is therefore whoever wants to copy. In my charity work, I will encourage the young, the weak, and the disadvantaged to use Anne as an example of the biblical Dorcas or Tabitha of our time. A good work shall forever live amongst us in death or in survival. We shall never lose hope. Madzimai ndataura nyaya yehunhu hwemunhukadzi hwemwanasikana. Hausi hunhu hatiri kutaura nemashoko chete asiri pasina mabasa. Madzimai onai, mwana atisiyira chitsvambe. Newewo paugere iwe mai, chiwanawo paduku paunokopawo kubva kuna Anne. Ziva muvakidzani wako chiri kumutambudza chiiko, ungapindawo seiko. Tangira hapo padiki diki, chero enanga amberi, tangira nepaunogona. Iro shoko chete rekuti mangwanani ambuya amai,
mamuka sei nemhuri unenge watotanga. Anne died in March, which is Women's History Month. It is thus timely to bring to the fore the fact that women were never historically allowed by their male counterparts to play any role in theatre or on stage since antiquity. Thus, my speech in focusing on promoting the national policy and strategies for gender equality, adherence to international and regional instruments for the protection of human rights of women, increased diversity in the mechanisms promoting and monitoring attention to gender equality. No doubt, the circumstances under which Anne died in South Africa are directly the indictment of men generally to desist from exerting violence against women. It is possible that such cowardly characters are still lingering in our society in this modern age of enlightenment. Regai ntaure ndichiti, yeyo COVID-19 pandemic yakauya pasi rose. Haina kusiya Zimbabwe zvakare. Tauzoona unyanzvi hwokugonesesa. Hero bongozozo, kupopotedzana, kurovana mudzimba. Zimbabwe, ngatikweteka, ngatigarisanei. Nokuti pawakamuti ndinokuda, iye akati aiwa ndada. COVID-19 ine mitemo yayo iri kukurudzirwa pasi rose. Ikabva yati chigarai mese, kubva muvhuro kusvika svondo, tobata mumwe muvhuro kusvika svondo, topedza mwedzi, topinda mune mumwe mwedzi, makatarisana. Ndizvoka? Kurwa kwakubvepi, nokuti ndiwo wakandipenya kuti huya, wakundiroverei. Ipapa, kune kuipa kweCovid, kune kunaka. Tagavharirwa mudzimba neCovid, ndopatakuona kuzoti tizorwa, ndopakuoneka kuti ndiye here wandichagara naye kusvikira amen. Nokuti tanga tisingazvioni, nokuti taimhanya tichikuda uyaenda kwake, uyaenda kwake. Ndopatakuchiona misha iri kusara neiri kumira neiri kukozvoka. Nai, hatikurudzire kukozvoka kwemisha. Hatidananei sepakutanga. I wish to reiterate that health, education, and work are areas included in 7 interdependent strategic priorities identified by the Millennium Task on Gender Equality, Strengthening Opportunities for Post-Primary Education of Girls, guaranteeing women's property and inheritance rights, reducing gender inequality in employment, increasing women's representation in political bodies, combating violence against women, gathering data and developing indicators of monitoring progress, and financing costs of intervention to achieve gender equality. Now, despite Zimbabwe's strides to achieve most of the above strategic priorities, statistics have shown that there is still a hurdle in preventing violence against women. It does not matter that Anne died in South Africa. What is important is to acknowledge that the characters that caused the untimely demise of our fellow citizens and high flyer in the person of Anne in South Africa are also rampant in Zimbabwe. It is in this context that I urge all and sundry to condemn acts of violence against women. Mukaona vakomana nevasikana nababa vanga vari pano, matisi. Cherechedzai chaizvo, vataura vakati tinongonzi ndove madhirama ka. Aiwa ava ndivo kuekta ka. Kuchipo chamuka chi uyu ndiye uya anozoenda but anenge akapfeka zvinyasoita. Ndo matarisirwo avanenge vachiita. Asi mukadzamisisa nokutarisisa, muchaona mune ruvako mudhirama iroro ramunotarisira muchisvora. Mune dzidziso irimo. Mukaona mazera andaona pano,
naivo ishungu dzekuti dai waro mazvidzora mabata manzwisisa kuti kuenda nekuri. Yese nyaya yavanoita vemadhirama idzidziso. Dzimwe dzenguva yatisina mudzimba medu tinogona kudzidza nepaTV 1 vemadhirama ivavo vatinotarisira pasi vari kuchemera nyika yavo kuti Zimbabwe ive neunhu. Let me conclude by quoting Romans 6 verse 4, which reads as follows. We were buried therefore with him by baptism into death, in order just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, we too might walk in newness of life. Ladies and gentlemen, comrades and friends, everyone shall die except that we don't know the time, for it is only God who knows when, how, and where. However, these virtues we have spoken about and should teach us to live a life desired by God. Anne died coming from a prayer in the late afternoon. She died when she was in good relations with the Creator. I have no doubt that she too might walk in the newness of life. Let us desire this newness of life so that upon our death we shall rise again to live eternally with our Lord and Savior, Jesus Christ. I am saying to Anne, kwamba hapo mwanangu, samai vako neniwo chasimaira shoko riapo kwavandiratidza kuti ndiwani. Rest in peace. I thank you. Chikwa chakuombera ngatiomberei ngatitende. Masipanokuimbira kwakanaka toda kutenda Mwari. Ngatipe chipo chokuombera zvekare, ngatipe chokuombera zvekare. Totenda vana mai, chipo chokuombera vana mai mhururu vana mai ava mai vedu vanogona kuronga amai vanogona kuronga Mama, mai vanoko, mama, amai vanogona kuronga chipo chokuombera zvakare. Amai tinokutendai zvikuru sei matitira zvakanaka, mataura, mukabata maoko mukashumira, tobva mazoparidza bhuku yevakorosi yese kupedza vakorosi. Handazonyanya kuda pavhesi 3 vhesi 18 pamazopesera muudza vanhu kuti vadzidzewo kudanana, kuti korona ikanati garai mumba yati mudzidzana haikona kuti murovane, vanhu vachionesanawo muri pamwe chete. Munhu anofanira kudikwa kusvika akamwana kumba kwavakabva. Ndoti ukabvunza kuti makabva kumbarina what some time ago, kwete kusiya mukadzi namashangizi shiro ryangu kwamereki. Maita yenyama ndokutenda mama, maita yenyu mama, matitira zvakanaka shuwa zuva ranhasi. Tikakumbira mumwe chete wemhuri anotenda amai. God of thanks chichazoita kana takubasa riri kumberi. Amai vane program yakawamira pamberi pedu yandichati kana mapedza kutenda tovape mukana wokuona mwanasikana wavo vachimhanya kuti nenge basa riri kumberi kumapatrick. Ndinofowa nemi muri kuya kuzopa mashoko kutenda amai vedu tifambe neprogram yedu. Chipo chokuombera vachiuya mukumapatrick. Mazita ndinoti pamusoroi amai, pamusoroi baba Nira, pamusoroi vanasekuru wangu wekwamakufa, pamusoroi hama dzose dzatikuta. Regedzai nditi kutanga
ndinoda kutenda mai vedu vanogona kuronga ronga. Kusumuke michana. Kusumuke ngusudazo. Mai vedu vanogona kuronga ronga. Di mama. Di mama. Di ashike podika. Program yang ada di mana? Yang ada mana kita sebut itu bahwa wishan mereka. Ade vanogona. Di mai vanogona kuronga ronga. Jote na wasita. Ni makarabanti pamono. Anzi na mai msantenda sanda pesa basi. Amai wata ndi bifana kuskandara zika mwana wangu. Chibosho kuombera. Andisati ndamona mala kadai kubhabhorera ndakaberekwa. Andiko kufigurira. Makambozona kupiwa. Varangarira shure vamakabvangwarara kwese kwarakacho vamabva kumba kwenjeko. Makambona zvakadai. Mai vati ava mati vatenda ava ngavambomira kutenda nokuti handisati ndasvika kunosiya mwanasikana asvika pakuti ndauka kuzomuigira maruva ndoenda ndiri ndega ndonanga dhaire ndosvika ndona mwanasikana enyu. Mai munokosha. Amai munokosha. Mai munotikoshera mai. Hakunaka saamai. Isu pechete kana mai vacho vakanaka kunge amai vedu. Mukangokupa iwo muto waamai munochitira muranhu wakanaka sei iwe. Problem yenyu mwacho ndekuti munozoita problem yekutaura. Asi mukangoita saamai muranhu wakanaka. Chipo chokuombera zvekare. Nguva ino yatasvika toda kuona kuti kani wedu tichaita ndeizvi. Tichapinda tichiona hama yedu. Takuzofamba takuenda kunoradzika mwanasikana wedu. Ndichakumbira kuti vanenge vaona vakuru vedu vachaenda. Excellence pamwe chete nemhuri vavo vachaona vogara pasi. Isusu vamwe tese tova tichiona tichipinda mudzimota tichitoenda. Hatizoda kunzera confusion muroti. Enanga akarongeka saka zvozvo ngazvirongeke. Kana taona ngati vatamira mota dzedu tiende. Hakuna kuzoda kumira kuda kupinda mukamera because kamera haioni muroti. Kamera inoona vanhu vakamira pandakamira pana. Saka iwe vawaenda ukatoenda ukatanga kusvika koko uchaona vana mukoma vakisai vakakumirira naye hobe yacho vachikutorawo. Ndozvanhu nokuafrika vada TV. Saka ngatidaro tikadaro zvedu zvafamba zvakanaka. Patichafamba tichibva pano regai ndibatsire vane mota. Mota inenge iri pamberi pedzese ndeyangu. Ini fundiswe. Hazvina basa zita rayo zakatsanidza zita. Ndeyamufundisi wako. Atikure zvayo asi haikanganisi picha. Saka ndotevera namufundisi waparidza. Kuna vakomana vanenge vari kumberi vanenge vachidirecta roti. Tichibva ipapo tichaenda kune vakomana vedu veNewsnet. Vachada kukepicha program yedu. Vachibva mota iyoyo pachaenda mota yakatakura mutumbi. Pasoro pemota yakatakura mutumbi tichada immediate family motikari 1. Yamuri baba naamai. Muri mota imomo pasoro penyu muchatekerwa makaeskotwa naamai vedu first lady vanenge vari kumashure penyu. Imuri kumberi. Saka unoona zvigamai zvakarongeka. Nini mai ndindainda pamberi. Vanhu vakastress. Amai vakanaka kumbera ivo vanhu vakumukuchikuza. Vanhu vakumanyama marangiro. Kumbe makupawo zvakanaka mukozviona zvitamba kwenyu. Nokuchechi kwenyu nemakunobva kumasvingo ikoko. Uchavamhandira munobva zvangu kwamuri. Saka toda kutenda Mwari nazvo. Mwari vatiitire zvakanaka regai tikumbire. Muimbi uya uno Mwari kutsva. Unongochimba kusvika ndati zvakwana. Tadaro sure kwemwana zamai topedza dzimwe dzefamily vanenge vazosara zvavo vasarisisa vaya toenda kumashure tisaovateka. Hatitenderi kuovateka kana tina vanhu vakuru nosvodesa nongotevera sure kuva uri mberi kwako kusvika tasvika kwatikuenda. Saka neshingu dzokutungamira ndichitotaura izvezvi tofanira kutofamba urove pasi nadziri shungu dzekuenda mberi. Saka toda kutenda naizvozvo regai ndikumbire uimbo yari kuti Goya panoonekwa navanhu vechipetura. Muimbi wedu ngauye pano. Muimbi ngauye kuno. Muchatimbira kusvika tese tapedza body viewing. Tichipedza topinda mudzimotikari dzedu mutungamiriri wozosimuka. Makamboimba here mungoma. Zvokuti pamwana mukademba zvokuimba pamberi papresident. Tatenda. Muchitimbira chereka ndikumbire baba wedu. Topinda toona mwana wedu todzaka zvedu togara zosimuka. Paikare pamberi pano. Ndokumbira veNewsnet sanya kuenda mukati kuita tisiye mukana wokuti vanhu vawane kutenderera.
zvakanaka tinotenda mazvita henyu. God bless you. Ndiri kuzivezerawo kuti zvinhu zviri pano zviri kufamba zvakanaka. Saka kureva kuti munofanira kundikomberera ndityo. Aha, sanja. Ikwekwe kusina mitoro. Ikwekwe kusina nenamo. Ikwekwe kusina zikomero. Yenda. Ikwekwe, ikwekwe. Kusina mitoro. Ikwekwe kusina nenamo. Ikwekwe. Oh, Sangana, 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 Toda, oh, Sangana, Da Sangana, Sangana. Atinamu Tabanika Atinari Purapano Vinova Oh no, Afambe zvedu. Afambe tione chifamba tione takawanda. Takawanda taroka ropa dzedu. Kavara. Tifambe hande. Ndokutenda ino kudzisa. Afambe. Batapinda mudzimota ndo batatungamira. Tinoenda kudzorora kuna chief executive. Ndokatikatika mwanasikana wedu. Ngatione tent. Kana pato. Pana nemkana garisata pressure tinoona tese. Ndiro dzamese munoda kuona. Patika tikofamba ichete tichikurumidza asi tichifanana mukana. Tipinde 1-1. Kuti zvizote tichikurumidza kufamba pasvita.